nemi. Farangaro nemi. Anirano tinotenda nekungana kumakaita. Nakungana kumakaita munofana gara muine runyararo farangaro nemi. Tenda marabhauma yarare senda. Mabatire enyu rambai muchibata mune zvakanaka muchiita runyararo nerudo farangaro nemi. Tenda zvema 3 line nema 2 line echiprofiti nema AP tinokutenda zvikuru nemabasa emunobata farangaro nemi. Izvo pakuya kokumano imwiri vatenzi nekumwa ropa rake unofanira kusangana naro muteno akarurama asina dzimwe mhosva dzaanopomerwa farangaro nemi. Kana uchipomerwa mhosva zvazvakanaka oreurira mhosva dzako farangaro nemi. Kamwe apo ponozvisvingisa kumwa nekudya usina kufanira zvitorera mhosva yako oraswa farangaro nemi. Tikumbira tiite zvakafanira farangaro nemi. Tidzorane mune zvakanaka tichiitirana rudo nekudanana namwe farangaro nemi. Nanorora ona kuti tsika yorora ndinayo yakafanira ere farangaro nemi. Regerai kuita zviro zvinonyadzisa asi kuti ita zviro zvakatendeka farangaro nemi. Sadoti kana mwana womunhu waona pano wototora woenda naye farangaro nemi. Endai kumba kwabereki muwirirane nawo mutaurirane muonane nawo farangaro nemi. Yaitsika musenga bere fambirai ana zvakanaka farangaro nemi. Uchiona kuti muri kurora acho akafanira ere farangaro nemi. Atidano anorora zviri pasi pemutemo farangaro nemi. Atitedzei zvinoda mutemo wenyika farangaro nemi. Atidi zvinotishoresa asi tingatigadzise zviro zvedu zvine zvakanaka farangaro nemi. Tiitirane rudo tichinamatisana mune zvakanaka tichinamata mune zvakanaka mumakereke farangaro nemi. Tichidzorana pamwe nerudo farangaro nemi. Amen. Vai,